26 minutes before 9 o'clock. It is our time right here on Capi Talk 100.4 FM Harare's Heartbeat. As always, on a Tuesday, we get to discuss a lot of what's happening in the religious world. So many things do happen, and we get to talk about them right here on Capi Talk. As always, Zigo, morning, how are you? Good morning, how are you? Oh, doing good. Compliment Uh-huh. jive. Okay, not a problem. Okay, there's so many things that do happen, and I want to find out from you, Zigo, your opinion. The use of cameras in church during deliverance. Is there any privacy there, or you want to shame the people? What's going on? Men of God that camera inodhura. Mbona mnakabata camera chidona yekuti kudubu nayo camera. Ayo adoni. Kana wakomune ma keyboard. Vanoziva kuti zvinodhura. Vane makamera avadone avabvise offering. Ndakangoona one akanzi na prophet Hubert Angel akanzi chimbotsveta kamera pasi uzviomberere. I can't remember. I'll look out for the video, but it was just an appreciation to the camera person. Yeah. Vanotsvetawo kamera yake nobva azviomberera, but saka havana madhimoni here. But issue of the use of all these cameras in church. Dhimoni rotsvaka pekuenda shumba riyende pane mari yemurungu. Ukati mari yemurungu unobvetange ari kudzinga ndemurungu wacho. Because papa anodzinga chechi yese. Zvataura dziko kuti avabvise offering. Avadonedzwe nemadhimoni. Especially nyango president worship vanobvisa offering era pana kumberi kumberi. The president worship vanotombobvisa. Vasingabvise ndewe makeyboard nemagitari. Avabvise offering. No, they don't do that. Vanenge vari pabasa achi I think they say that our praise is our offering. Something like that. But my camera, you see, zvinhu zvatanazvo izvezvika. But zvinhu zvekuti munhu ari kubatsirwa, the one who came for help. Ukatarisa mubhaibheri zvinotonzi Jesu aibva ati dhimoni ritese rinyarare. But izvezvi dhimoni rikataura tobva tatenda nemaiki totonoisa paside, because it's time for free content. Everyone is now a content creator. From isusu ma-YouTuber kusvika kuma-pastor nema-prophet, that's why vaine ma-YouTube channel. So pakatobuda munhu akamanifesta dhimoni, totomeka sure kuti makamera anyatsomufokasa. But I can imagine myself inini sigondobuda dhimoni rangu raira ndiri ndabuda ndichimaiza. Then ndobva ndazozvona ndapa TV. Then chifila unge hatina kurespecta principle yashandiswa naJesu yekuti dhimoni raiti rikataura obva riti rinyarare. Hazvina kusiyana nekudhara kwaiye kwekuti dhimoni raiti rikanetsa. You know kuti dhimoni I think Jesu aizvitira kurakidza authority kuti hapana dhimoni rotaura pamusoro pangu. Hanzi Satani murevi wenhema. But manje chinoitika manje mufundisi pastor unenge uchibvokwa kusina kurara kumbowarara kuwara. Oriti come out rinobva rati takaenzana. Hauna chaunondiudza. But madhimoni emazuva hati takaenzana. Tomboti ndiwe ningi prophet patisana. Atanga kuti ndiri kutsva because of prophet. Madhimoni emazuva anoindosa maprophets. Saka kuti anenge ati Zigo. Ita kuti mabhidhiri emazuvano anoindosa prophet. Aiwa, anenge ari mabhidhiri ayi, because kana wapinda iwewe ngataurira chokwadi. Wapinda iwewe kuti situation kuti this is a demon raakubviswa iri. Raakutanga, why is it endorsing? Aziya sekuti uri kupiswa na prophet eka uri kupiswa ne the Holy Spirit that's on you. That's on the prophet. Madhimoni emazuva atombopiswe neHoly Spirit kana naJesu. Anopiswa naprofet. Prophet vacho simba riri kubva kupi? Simba anenge achiti riri kubva kuna Mwari ka. Isusu what they claim is what we say. Ivo vakati ndiri munhu waMwari, tinongoti munhu waMwari. Asi madhimoni emazuva ano, wakamboona nedhimoni unosvika achiti mweya mutsvene wakazara panapa kana kuti pane simba raJesu panapa. Rondosvika rotanga kudedzi rati papa ndiri kutsva papa. Ndiregererei. Saka can we conclude kuti idhimoni here kana kuti munhu ari kuita acting the role they are supposed to act? Munhu anenge ato dhimoni kana akuacta the role edhimoni. So tinashe hatifanira kuramba kuti vanhu vane masimba avo. Vane masimba ekutocontrola, even to hypnotize kuti unogona kutaura zvavanoda ivo. They have that power. But is it the power chairo? Dauta source yesimba. But kuti simba vanaro usambofoka zviramba. Hey, simba vanogona kuva vainaro, but what we are saying with, are they not deceiving people? Kana munhu achinomira apa achinzi ndiri kumbudisa dhimoni obva ati papa ndiri kutsva papa.
nehe ndopatoti who is being deceived here, or who is deceiving that? Ari kutaura uyu ari kuti ndiri kutsva, is he the one who is deceiving other people who are watching? ari kutaura is part of the act as we have said. Unogona ngeritori official bidiri ndekuti ndononotsvaga munhu wangu nowanda toya naye chichichito atadai handiti kozita manje bidiri rakaenda kuprivate school rekuti Satan wacho ndiye anenge ari papa achiita zvaari kuita ka rinodeceiva both men of God ka nevatendi. So timoni rikataura ka the one who is the prize handiti ndiwe munhu ari kuona, ndiwe munhu ari kufanira kuzoita sei, ari kufanira kuzobhilivha. Ndichiona paya madhimoni achibuda ndo handati this is a man of God, ndo zvinenge zvida Satan. Ani mabona so rimwe amenoti profeti vangu varonga bhidhiri ravo here nemunhu wavo, munhu wavo apinda muchechi manje profeti vakuda kukanda mastatement zvanzi have you ever seen me before, zvazvo kuda kubhilivhisa zvazvo profeti vaprofita ka have you ever seen me before, zvanzi yes just outside before the church started we were together. You see demoni riri kutaura zina basa. endika izvo zvaari kutaura handiti it's part of madrama acho atiri kutaura ekuti unenge uchibvunza kana kuti munhu wakambondiona unondiziva ndiri kuona kunge tikatena pajurawo tikadikitera handiti that type of theatre prophecy handiti Jesu anga asingaite kaiyo. Jesu aingosvika ngogara pamugoti pamene mukadzi obva ati iwewe murume wako une varume 4 kumba. He would just say it plainly as normal as it can be, no need for theatrics. Imwe yese yachi ya content. Unoziva inini vanoprofita zvemazita nezvinamba dzezvitupa, for me I think it's a waste of time really. Kana wakapenga unoziva zviya zvinosenzwa kana munhu wapiwa chiprofita waramba ndo panozoda kuratidza kuti tinokuziva kwaunobva. Zvazvemanamba zvinamba dzechitupa uniprofita izvo come on man. Ayo ndototanga wabhilivha ka. Aiwa. Tumba zvinova nemunhu kana tasvika panharo pakusawirirana paya chirakidza kuti une mweya ndudzi kwandagara ndudzi zvandachitaura murodhi ndichiuya kuno ndudzi zvandadya uchindinongera tsono ndakuchibhilivha manje panapa. Ende Jesu paiwanzoprofitira vanhu akaona ainzi Nathaniel anga agara pasi pemuti abva asvika Nathaniel akada kungodhauta bhabha hanzi ndakuona wakagara pasi pemuti usati wadii chichichichichi haana kuzotanga kunzi right can I prophesy? You get what I mean? But zvese ndo patiri kudzoka nawo makamera yekuti this is content. Saka content handiti as long pangori nemunhu amanifesta tatone first hit. But what is the intention of this content? Fanike ukazorutsa kana kubuda dhimoni renyoka rere kana renjuzu. What is the intention of the content? The intention is to get your attention because iwewe you are the prize. And paneta video those who are watching they are the prize. Tunoiti human capital handiti vese handinawo vanhu vaya vari kufollowa nemanumbers nemachika they are part of kuti vanhu vazobhilivha. So kanzi kwaprofeti ningi kukubuda madhimoni ende kana madhimoni acho achitoindosa profeti saka with that taakuti here kuti kana vekumasove vakati taakusarira taakushandisawo makamera icompetition here. Vekumasove vakutojoina the band wagon of merchandising the gospel. Yatoti merchandising the gospel is you advertise the gospel and it is so that you get a financial reward. Saka munhu wese zvakatangira paitaisa maposta yaya maposta adadai akambenga achiiswa financial reward yagara iri muchechi. Financial reward yagara iri muchechi. But the way you are doing yava kuita zvasiyana. Because kudhara vaitonzi vafundisi vanofanira kutodya muchechi. Vanoshanda muchechi vaidya muchechi. Chechi shumba zvokuti isusu chechi ndio inopemha chikafu zvaisadaro. Chechi kwaigutwa kudhara. Chiona manje zvinoitika. MBhayibheri mune misharo yona yokuti you can't muzzle an ox. Handiti without treating and rati paya people vanenge vakasungirira mombe handiti ichirima kana kuti seta handiti zviri kurasikira zviita sei handiti iregere ite sei idye but izvezvi mombe manje ka ndo yakutosunga isusu hanzi nebhayibheri hanzi they think that godliness is a form yekuwana financial gain but they don't know that godliness with contentment is great gain. Tikawana chekupfeka nezvekudya hanzi takauya tichadzokera tisina dasi animaona. So munhu wamwari anofanira kungova happy nekuti akapfeka Adidas inoi wangu pane munhu wamwari aibviswa kumadheldhe achiendeswa kumusha akaramba basa kuti handisiri mufundisi vairamba izvo zvakaitika kumachechi mainstream church oboyo kuti aenda kumabible school. There is a message on WhatsApp hanzi if Jesus didn't do his prophecies for content then how did his work end up in the Bible?
Jesus was also doing content creation. Remember kwakune vanhu vemakuhwa nengerekere itina kwangu nemabloga Jesu angatoriko mabloga Jesu paita chinhu aibva tosaudze munhu uya kutopinda muSamaria membe uyamona zvandaona ndamuona hanzi mukurumbira wacho waifamba. That's one of the ways kumapostori andinomeasure nayo munhu waMwari wechokwadi. Ndikanzwa mukurumbira wake kunzwi kucholochoko kwamutareko kune mumwe munhu waMwari ariko ndobva ndanomutsvaga ikoko. Asi izvezvi anditi iye ndiye anenge achitofambisa mukurumbira. Jesu aiti akaita zvaita panapa munhu otomudusatauri munhu wobva azvarirwa because kana wasvinudzwa tina changori bofu pesa apa wakuona. I think it was in a way yokuti better zvindotaurwa neabatsirwa kuti shoko rifambe zvakanaka riri clean than kuti riende zvapana nematestimony izvezvi. Personally I think Jesus was very calculative. Aiziva hana dzevanhu kuti vanhu vanoremerwa saka ndikakuti usa kazhinji kacho chinhu chaunonzi usa ndo chauda kutaura. Then izvezvi da tione testimony. Mazuva ano munhu achangoti kudhara anozati ainzi vada kupa matestimony uyai ndoba ndasunga ndichirova ndimwari akanaka ndasvika ndotonha Mwari ndotenda Mwari akandidai handiti izvezvi matestimony ka unozongoona vanhu vakupa matestimony hauzoti vadizwa nguvai matestimony acho arongwa nguvai munhu anondiwa neye pastage mirako yake ubva yatanga kutsanangura. Ko isusu Zigo, another issue as well that we've also seen kuti machechi akuadvertisa kudhara macrusade aingozikanwa kunzi rinongotaurwa muchechi imomo kuti tichaita crusade svondo rivofamba havo vachidi. What's your take on advertising? I don't think kuti varipo vanoadvertisa kuzoita masingaadvertise vasingaadvertise vanoita inonzi hokero like you want to spread the word and telling them about what you're doing on the day. Can you call that advertising? To say to do what? On a night of prayer yako and you want people to be aware of it. That's an advert. The awareness comes out of an advert. Inonzi hokero shumba kukoka vanhu kuti uyai but advert hakusi kukoka here. Advert is for financial gain. Pane a thin line between your advertising and hokero. Zvese unongozvona in the tone and attitude yezvinhu zvacho unotoona kuti iri advert uku kukoka chi vanhu zvafanana nemisiro wata maposta kudhara nemisiro wata maposta izvezvi posta anotanzi pasame wall panzwa maposta kana kuti 100 anditi. So it tells you kuti kana effort yacho misiro yari kuitwa kai the people are the capital. No, I was looking for the definition of advertising. Okay. They say the definition of advertising is an industry used to call the attention of the public to something, typically a product or a service. What is an invite? Okay, let's go for that. An invite. Let's go. Let's look out for that. Is a meaning. Okay, an invite. They say that make a polite, formal, or a friendly request to go somewhere or to do something. No one turns down an invite. Okay, no, that's an example. Yeah. Zvanoita madefinition yaka ari contextual depending on what you are discussing about. Saka advertisement ini ndogona kuti pane obita definition yacho panapa kuti ifite zvatira se zvatiri kutaura. But there's a thin line between advertising and a campaign yekuti vanhu vauye chi kuchechi. Ndokupa example. Ini ndikakuudza kuti one on one $100. Ndiri kuinvite vanhu vamwe ku one on one $100. Ndiri kuadvertise. Saka invite anditi unga invite vanhu ku restaurant kwako. Mukani invite ku restaurant kwako kamundipa free food. But who said wherever you are invited you are supposed to go and for free? Ayo, ndopa ndikupa example. Ukandi invite ku restaurant kwako. Ukundipa free food kachi. But why would you say you are inviting me without ndibhadhare? Yeah. Why would you do that? Ariko ma events amunonzi you are invited to come but there's a cash bar. Yeah, tinozozwa there's a cash bar but you are invited. Inini kana iri invite ndikutoda kana ne transport yekombi kwauri. Saka it's the spirit anditi and the tone inotokuudza kuti panapa this just advertisement. And izvezvi vanhu vese advertising ndochi kushambadza. Not kushambadza. Kuita se kutengesa. We advertise because we're selling market products. like but hausi kutengesa iri crusade yatoda kuita apa kuti vanhu vaizive. Ndiri kushambadza. Ndiyatenda kuti campaign. Yes. I'm making people aware of it.
But at the same time, even Pandruku advert, I'm making people away. mukaona Because there's no way that you will know my product when I'm not making you know Look at about what it. It's for financial gain. ndokatuti ka thin line kanga kanodemarketwa ne-the spirit and tone. So are we saying kuti machechi mazhinji vari kuisa vari kushambadza all their advertising? vakuadvertise Machechi azara mabusiness ayamazana. Very few are in my business. I mean, even if I tell you old religion, machechi old religion. Unototaura business muchechi uzi tikuriwa mari yechakati nechakati nechakati ngatisangane tibatanidze mari yechakati nechakati and 3/4 of the time machechi ziyanyanya kutsvaga mari nzvimbo dzefundraising. Remember jesu machechi mairwa madhiri mama ndo maakapinda akasimudza chiwepo. mozati mumachechi maane macollege kumashure kumabackyard machechi akurentesa mapremises, you know that. Zvato zvinhu zvengoti it's just financial gain. Machechi ane macorporates, machechi ane mukando munoziva. Okay, so but that's Oliver Vembo. The invite is free, but you pay after the invite. Okay, the invite is free, but you pay after the invite. Mwakwenda kuma one-on-one. The church now is another industry on its own, which people enter for free, then pay after something after some motivating statements. Zvangosiyana nema-musician ndezvekuti pay before you enter chete. Yes. Okay, hanzi simba raMwari harishambadzwe, but iro ratova business. Jesu chaiye aiti kana akabatsira munhu aitotaura kuti usawane waunoudza. Ko avo vanozoti fonai panhamba dzakati zvakamira sei baba Nelsi paMablerain? Mudara izvezvi ukaita testimony iyoyo Jesu aikuudza kuti iwe usadese usafamba uchiudza vanhu, but izvezvi ukanamatirwa zvikaita men of God anenge wakutokutsoma ndiwo unenge wato exhibit yawo pese pakuda kuti kumusangano mukomapatisano uyai saka kubatsiraka imi mukomapatisano bva ndatambura ndanshaya mwana ndandisina mbereko next kuenda nemi kuruwa anzi Nicodemus akaita one-on-one naJesu haana kunzibhadhara one-on-one. ende funga yakasvika nguva. You know what? That's why I'm saying maybe Jesus was very much calculative. He knew kuti Nicodemus munhu asingafarirwe nevanhu. But imagine kuenda naye yato talk of town because munhu akatarisirwa nevanhu nzi achiite chimunhu ichi. But Jesus, that's what I was saying. Jesus was very much calculative. Kana Zakeo. Saka here toti isusu mporofita. I saw Zico. I saw another. I think it was another sermon of someone else. I can't remember. Yaiti maporofita vafundisi musangomirira kupiwa budawo chienda kubasa kutoti nhasi Monday to Friday ndikuenda kubasa handizika wodzoka hako woita basa raMwari handizi. So can we then say kuti kutova prophet kuva mufundisi itori basa, it's an 8 to 5 job? It's even a 24-hour job. Yeah, let's put it a 24-hour job. It is a job tinashe. Anofanira kutodya ipapo, but madyiro ari kuti apfanira hazvisiri izvo vave luxury vave flambo kapo havachadya zvokuti vagute vaise dumbu ichichi vagute. Chechi unoziva tinashe yange rimba yechikafu yokuti vanhu vese vaiponera ikoko. Izvo zvimufundisi chete nemuridzi wechechi ndiye ari kuponera kuchechi. Unoziva ndakambo talking about that zvokuti unoponera kuchechi and what. I remember there was a time yandakaita breakdown. I shall not mention the name of the church. Ndaita breakdown ndichifanira kuuya kubasa manheru. Ndikati panapa let me call motikari kubasa yozonditora motikari yangu rega ndikumbire muchechi umu ite se yakafira pa just right in front of the gate rechurch. Okay, to be honest ndakabudirwa nevanhu vakabata pfuti kanzi hatibvumidzi vanhu panapa, iri security pachechi vaichengetedza mweya mutsvene uri mukati nepfuti. Inini ndenichitofila kuti ndakunosiya motikari yangu muchechi I'm safe, ndiona kuti isiya isinangana ulokwa. But zvinezvi wakutonzi ibva ipapo, you are a threat. Inotonzi chechi yamakandiwo kudhara chechi yaitonzi the house of the Lord. It was different. It's being personalized. But chechi ndeyaMwari. Tukuenda kuchechi kwamagaya, tukuenda kuchechi kwani, let's not personalize machechi. But ngavave ma-leaders echechi. Kana chinga asisipo munhu wetinoti kuenda kuchechi kwani. Ndopanduti vanhu vanoshora iwo machechi ekudhara ma-mainstream chichichi ana Roman Catholic nachi. But kudhara taitoziva kuti ma-street kid yachaiwoka ainoponera. Ko munotiwo nenyaya yekuti Masowe, Joan Masowe echishanu handitika ndo zita rechechi rakuzonzi kwamadzibaba Zigo, kwamadzibaba Patisani, kwamadzimai Ningi. Vakazofa madzibaba. Yes.
So it's good kuti ndonamata kwamagaya. Ndinonamata kwasilo. I see nauye ukuru here iri kuitika apa. That's why we are losing it. It was the house of the Lord. Body of Christ yacho zvayave manje ka. Body of Christ ya fragmented. Zvekuti munhu angoita waziva kwake kwazivani kwake. Anmona. Wadata samachechi ese haana vision yakafanana ka. Anditi munhu wega gane vision yake. Ndosaka mwari wavo vachitaura mwari waningi. Ukatoona vanhu vacho kuwirirana kwacho kuchanetsa. Ndiri kwababa mukandiwa, ndiri kwababa guti, ndiri kwababa. Yeah. They've just put a divide in the Christian body. Because remember nezuro ndo pataitaura pa on something else kuti kune imwe chechi yekutoti havatodi kunzwa imwe gospel song yeimwe chechi mavo vanoimba avo chete. But all these songs are praising God. Come on. You see? And then kana mukuru akafa manje chinoitika munosara muri nherera. Unotonamata mukadzi wakamboramba wari mpenyu wambodayo but zvinozongo osiya mwana. But panowanzofa mukuru machechi anobva aenda chi decline. Because I follow munhu not shoko. Munhu aitsvagwa apa. Hanzi John 12 verse 32. And I, if I am lifted up from the earth, I will draw all peoples to myself. Churches are missing the point. Whenever God's people meet, only Christ must be lifted and not a mere mortal man. Ndo patoti vanhu vanofanira kuti vane the spirit yanga ina John. Yekuti Jesu paakauya akati iye He must be lifted in ini ndotasve ndodzika. But izvezvi imi munonzwa kuti muprofita naJesu anoimbwa musame sentence. Same sentence kudai. Ndokudza munhu anoita achipa mbiri Jesu obva pa muprofita kuti share so share na glory waisa na Jesu jai kana maprofita acha achambotya mazuva hanzi machechi atiri kuti isusu inonzi chechi kwamagaya kwaningi anditika but all these churches they fall under ZCC, Zimbabwe Council of Churches. yakanzi na silent killer ana silent killer inini ZCC yangu inonzi ziva chikwata chako. Andimona saka choitika manje ndichidai kudhara vanhu vangatoneka reference and fear kwanga inako maso ati rataimba song yainzi mbiri yose kugwayana yaramba achiemphasize kuti mbiri ndaende kugwayana. Munhu angona tokudza kuti inini wakaipa handibate because ndiri mwana wemuprofita kana ndiri mwana wemuapostle. So mfana wangu wari kuti trust kwavacha hanzi ana cameraman are part of the security surveillance team. Ndovamwana zingadoneka nesecurity video. But tell me guys, what's on with the churches? Maybe ndakatusarei. I've gone to many churches nowadays, Pentecostal churches. When we pray, we don't close our eyes. Is it supposed to be like that? Mazuva ukafara masono birwa. Chechi. Honestly, because he was not born. But vachavara maziso. Kwena vachavara maziso chete. Vanhu izvezvi vane muBhaibheri unonzwa kuti he knelt, he lifted his hands to the church, he put his face on the ground and did it. Izvezvi munhu anenge abata mic ka ari shokoro achienda kushokoro ombokutarisa shokoro kana anakwanisa kutombotuma vanhu atori pashokoro zvatosiyana uona. Iwewe can you multitask? Do you know this izvezvi munhu unoona kuti una man of God wakagara pacheya vachinamata vari paWhatsApp vachitamba Candy Crush. If you ever noticed iwo Zigo wauya kuchechi kwangu kuzonamatirwa ndiri kutokunamatira iwe. God bless Zigo chichi phone yobvairira vanati hello ndifonere after 10 minutes. Saka iwewe zvaunofana kuita ndati nini kumusha kwei ndokuri kubva mhepo. How does it connect? Let's turn the table. Sivane experience na mwari vakuita mwari wekumba kwavo. All of a sudden phone call yarira ikukudza chipande. Autodzoka kutokontinue prophecy futhi. Uchi remember mna idzingwa demoni so. Ari pakati pekudzingwa demoni achi bula ndase phone bayaringa. Hello. Man of God. Wakabvongozana. Apeza kwa kubuda demoni. Okay, so there's another story that get trending the past week. Prophet Michael Selo. Omira pamberi pasangano and he says kana pane musikana anotaka pfimbwa neni muchechi muno kana kukiswa kana kuti wasei ngasi mukendimbe $10,000. Prophet, where was that coming from? Pakambobuda rumor here about that. I think he was just trying to show off purity. Setting an example. And avatsuro vakatanga kuzviita. Paul akatombotaura kuti kana paine wandakadyira kana paine wandakadi. But I think Paul wasn't fair there. Saka kanoti Paul akatanga chinzi Sauro.
ende kwanga risoro anga nemhiko dzaangaita dzekuti arifamba achiuraya vanhu, so type yerubhabhatidzwo raanga nayo anga ari castrated, saka anga asabasa nemabhebhi. You get it? Saka kupinda kwakaita Paul anga munhu asina basa nemabhebhi. But ndiri kuti you can make a public claim. Man of God izvezvi haachatokwanise kuenda pastage obva ati kana paine musikana ainosumuka chechi yeseka ana papa vari kudzicheka baba. So yeah. Okay, our time is slowly going out now. But yes. What do you think about your Prophet Selo? And I just think kuti ka is setting an example ka yekuti vanhu vakavarwisa ka vari kuziva kuti vari guilty of those things, so they don't want both tenda kutotora iti men of God chimbozviitaiwo. Panosunga kuva vasikana vese vari praise and worship. Makandidaiwo baba. Hanzi anenge akati hanzi ndikakupa andakati 10,000 saka iye munhu ukazasimuka ndokupa 20. No, I think Bozi vakangofanana nokuchechi kauye kunonzi pane here anotadzisa uyu vaviri ava kuti vabatanidzwe. Ukangosimuka unogona kusvika. Unogona kurohwa iwewe wacho urusumuka iwewe. So and yet you've got a genuine reason. Exactly. But Selo ndafunga ndakamona chitanga. He's been straight and upright, really. You can't take that away from me. Yangu muvenge muite seti nachimfanano nselo. Angofana na passion Okay, gentlemen, please allow me to read this message last year. Hanzi, gentlemen, hanzi ma-church leaders akafanana nemadriver emakombi. Chechi hadzisi dzavo ndedzamwari. Muridzi wemari yechechi ndimwari, like muridzi wekombi. Kombi driver akadya mari iyoyo anenge aba. It's time for the news at 9 o'clock. Thank you, gentlemen. Good morning. I'm Tabegile Sibanda. Industry and Commerce Minister Mangaliso Ndlovu says government will soon demand that all businesses have point-of-sale POS machines as a prerequisite to obtain operating licenses as part of efforts to ensure compliance with monetary regulations and promoting the use of the